Ku ndakakuwudzela kuti kamufana kepane chidhoka kapotsa kakita. Ai kash, ko chii chanchi chaitika? Man, wakakanidza chii? Takazongonzwa noise. Hezvo ndizvo noise ndo zvedua. Ndaitofunga paita mangoma. Ai, Empress, munozonyanya kuda mangoma. Saka makabatsira here? Kubatsira futi. Ndakatofizuka kuti false advertisement ka. Saka maitoda kusiya kuti mwana afere. Aya. Ndakadhabhura. Ndikaona kuti kamufana akakite oni. Ndinoda kurohwa pamusana zvichi strong chete. Saka makaregerere kubatsira izvozvo. Kamamuzi kavo kanotaurisa waizi. Kanochinzi, hei imi matrugs. Hei imi matrugs. Apa inini mari yacho ka. Matrugs ka. Handina. Zuda. Saka mwana ofira izvozvo here? Suro negwenzi yaro jama. Iwe. Una kajama nawo wakapfeka skin jean. Akandoka type kangu chaiko chaiko. Chilapsusu. Rasta. Hamusikunzwa here kuti tinotaura nemi. Aiwawo kusenge kusada. Munopfekereiko maskin jean acho kana musingade kuti tione. Nai. Pfekai zvineuno uku. Kaya. Ya, ndo zvavanoda kuita. Vanozofunga ndovega vanonzi vanogona zvekuharasa vanhu. Manje inini ndikangokabata akapfeka short chete, ndiri kumuridzira muridzo. Ha, ndo vanhu vatomugwina nemagetsi vaisei.